Tinotenda muri yeZimbabwe sokutaura kwatakaita nezuro kuti chirongwa chedu Bhozhongora segment chichakurumbidza kutanga nekuda kwekuti katine urongwa hwakakosha nhasi apo pari kuradzikwa kagamba renyika right munguva shoma inotevera kumanguva dzokumakota pasi 10 tinenge tichikuendesai kumarinda eNational Heroes Acre apo tichanzwa kaurongwa hwekuradzikwa kwegamba renyika Brigadier General retired Samuel Mpabanga vakatisiya last week Monday kuGwanda General Hospital mambuyo makudwara kwa nthawi itali ari na makore 69 ya kubaliwa bvatenepo ka Bhozhongora wapitipidza nkati mwa studio baba Isabel Mangwanani mamukasei mukoma KB mzikirwa sekuru zviri sei zviri kufamba here ndinozviziva kuti munenge makachibata nguva dzese sekupindira kwataita chimuri chakabatwa ndiri Zimbabwe ndiri kuti inini takadzipakata ndine nyaya yekwagutu muri yeZimbabwe inonzwisa tsitsi yokuti kune murume akaponda mukadzi wake kumutaka nedemo pamwe chete netsvimbo kusvikira mukadzi afa nenyaya yekuti mukadzi uyu akaroorwa aine vana vake achibva asanogara pamurume uyu mwana wake achibva akuroorwa mukadzi achibva aenda kunorodza mwana achidzoka ndo pakasvika pachiurawa mukadzi uyu nemurume asi murume angasina kuudzwa here kuti mwana ari kuroorwa angaudzwa ngoma KB saka dambudziko nderei toda kudya tese mari iyoyo wauya nemari iwe wabva kunorodza mwana ngatidye tose mari iyoyo izvozvo ndizvakafira mukadzi izvozvo nematambudziko ndine nyaya mukoma KB yandinayo panapa nyaya iyi iri kuitika kuchinhoi muchinhoi kunonzi kuri Wimbo kune mukadzi akarwara akafa mushure mekurwara 2 days akaenda kunonamatirwa achibva tanga kuzvimba muviri achibva afa iko zvino zvitani mwedzi nokuna kuita 6 months mukadzi uyu afa but pakakwana 4 months dzekufa kwemukadzi uyu pane nyaya yekuti pane mukadzi akatanga kuchema achiti ndiri kurohwa namai nhengi asi mai vakafa kusvika pakuenda kumapurisa mapurisa vakati pabhesi repachikonono imi zviri kuenderana nezvikuitaura namai ava vakuita sikidzi nguva mapurisa akaona sekunonzi pamwari urwa nenjere vachibva vanyorera tsambe kuti endai kuchipatara vaenda kuchipatara kusvika vadzoka iko zvino zvanochema achiti muri kundirovereiko ko muri kuputsereiko mahwindo angu kusvikira munin'ina womukadzi wemufi waamai ava aenda kumurume wemufi kuti tiri kukumbira kuti sisi vedu kana vane chavakaita mutiregererewo ndine nyaya yemuguta reHarare paStone Ridge South Park panapa patikamboita road show apa paMega Grounds apa pane nyaya yababa mwana ari kuti ndine pamuviri but pamuviri pandinapo apa ndepababa vangu saka ndakakwanisa kuenda mukati menzvimbo ine zuro ndikaenda panzvimbo iyi pazuva ranhasi zvakare kuma past 5 past 6 ndanga ndapa nzvimbo iyi zvakare munzvimbo yeStone Ridge ndichitaura nemwana uyu nevamwe vabereki vakawanda vari mukati mekuti mwana uyu akabva atozoenda zvakare pane kliniki iri padhuze vana mukoti varipo vakakwanisa kuti tenga pregnant test vakamutesa vakaona kuti mwana ari pamuviri vakati chenda unoudza baba kuti ndani pamuviri apane 15 years okubereka 15 years papa chiko chiri kuitika munyika muno baba Isabel papa ndiani murume ane dzakakwana anokanda shoko anopfimba mwana ane 13 years mukoma KB neimwe nzira ndichitaura nevagari vemunzvimbo umo vari kutaura vachiti zviri kuita sekunonzi zvinhu zvisina basa nokuti vakawanda vakazviita pavakaenda kumutemo vakadzoka saka vanhu havasi kutya saka vanhu varikuda kuziva kuti mitemo iyi inotaurwa yei iriko here uyezve ichishanda mitemo iriko matare ariko but vanhu vari kupopora kuti vamwe vakaita zvinhu izvozvo vari kuonekwa vachidzoka saka vari kumashure chinovakonesa kuita izvozvo chii saka vanhu vari kutevedzeka kuti vanhu vari kupara mhosva nekuda kwekuti munhu akambopara mhosva akaenda akasungwa ari kudzoka saka kungoenda nekudzoka ndine nyaya zvakare yekuWarren Park yemurume anoyomuprofita vasondozi vake vana vechikoro ma17 18 19 20 years vakadzi vana iva vari kuvaita madzimai vakangwirikana vakutaura vana urumbozera zvatiri kuitwa nyaya itakamboita zvakare kunonzi kugombiroko yakafanana nayo iri kuitika zvakare mukati menzvimbo vakaenda here kunoripota kumapurisa pane pastage paitori izvezvi
So muchida kunzwa zvakawanda rambai makabataka pachimuti bhozhongora segment tinashe gotora wagona tani kombari wangu Dr. Pasi ndozoti makachibata chimuti kuti dzwi aubeti dzakatira pakuwadzana paritani kobwanji akanyemba bhonzo pabodzikana abhozhongora ndine agogo banda kuti afana tsiri kumutora shanga kuti tani ko kumutora shanga nsiku ya lero uno Papa Isabel 26 minutes past 9 ingopfapfaidzaika ipi nguva zvayo tinogona kakuenda ku National Heroes Aid icho kwadi mudi yasimba rega ndikusise paka rega ndipapinda mukoma KB mukati menzvimbo ye Southly Park mukati me Southly Park mukoma KB mune nyaya irimo yandakakwanisa kushevedzerwa pazuva ranezuro ndiri mukati mekusvika mukati menzvimbo mune mwana akakwanisa kufamba kuenda kune vamwe vabereki vari mukati menzvimbo mwana uyu ane 15 years okuberekwa mwana uyu akataura mashoko ekuti inini ndati ndikuzivisewo nenyaya yekuti inini mwana uyu anogara nababa vake nemuning'ina wake anogona kunge ari grade 3 kana grade 4 asi ari pasi pe grade 7 yes achigara vese kudaro vanogara varipo 2 vanga vachigara varipo 3 nababa vachona nekuti amai nababa vakasiyana nenyaya yekuti izvo pane mameseji akaonekwa mufoni maamai nababa baba vakakonana nechi vakabva kukonana mudzimai akaenda mudzimai aenda kudaro baba vakasara vachigara nevana vagara nevana kudaro mhuri yeZimbabwe mwana anoudza vanhu achiti ari kufungidzira kuti ane pamuviri nenyaya yekuti izvo akamira kujamba ende anotaura achiti pandinogara mumba mangu inini ndinorara ndiri 1 ndichirara ndiri 1 baba vakambouya vakandifukura jira ndikavabvunza baba ko muri kundifukurirai jira kwai vakanditi ndakuti ndipire ndinoti uri sei vachibva vandibvunza kuti naye mwanangu uri virgin here kwai ndikati zvikanzi alright mwana wangu kana uri virgin ndiwe unogona kundibatsira pane zvandiri kuda asi usaudza vanhu zvinogona kukupa nhamo yekuti ndikasungwa unogona kusara uchama nenhamo kana kuti iwewe unogona kufa baba vakataka kurara neni vakataka kurara nemwana uyu muna October last year kusvika pari zvinozvi vanga vakungoti vakasvika vakabva kubasa vanosvika vachiti mwana wangu ndokundibatsira kwauri kuita uku ndakazosvika pakuudza kuti baba inini handichateri baba vachibva vamuti hauchateri ndo zvinoita mwanasikana izvozvo anombosvika panguva yekuti haite sei haateri baba vakazosvika pamba nemumwe mukadzi wari kunzi nemwana ndiri kufungidzira kuti mukadzi uyu nababa vangu ndibhuru nabhuru vanokunge varichitori mukati mekudanana nekuti pavakasvika vakauya nemushonga vachiti ndaya kuzobatsira mwana uyu kuti mwana uyu amwe mushonga unogona kubvisa mimba but hapana chakabva vapedza kudaro mwana uyu akabva anzi enda unobatsirwa kwaakaenda kunobatsirwa ari kufungira baba vake ndo vanga vatitaura ikoko chikonzero paakasvika chinzi ndiri kuona iwewe wanga usikawirirana namai vako vanogona kunge vari mai vako vakakukanganisa zvikanzizvo kutorerwa chipfeko chako iwewe ndo chaita kuti usaite sei umbodarika panguva kusvika mwana uyu akunetseka achibva azoenda pakliniki iri padhuze panova pandasvika ipapo ndikati mekutaura nemwe mukoti anga aripo vachiti mwana uyu paakasvika takagara pasi dai tikamubvunzira wakamborara nevarume here wakamboita sei kusvikira angoti wandiri kuziva ndibaba veipinda mumba mangu vachita bonde neni vachiti ndiri kuvabatsira asi kubva zuva randaudza baba kuti inini ndakajamba baba vachabvi kubasa vanogara kubasa vanotumira mumwe munhu anogara imomo anouya nechikafu achizosiyira vana achasviki pamba vana vangani vanogara pamba vana pai2 chete 15 years nemwana anogona kunge ari grade 5 kana grade 6 mukomana wechidiki baba ndibaba vake baba vake chaivo nyakubereka nyakutoba amai mati vari kupi amai vari kukati menzvimbo iyoyo vari muno muharara zvakare but vakasiyana nechi nababa anotaura achiti amai vari kufungiza kuti pane zvakamboitika pakutanga pamwe ndini ndakataura kuti vazobatwa saka ini naamai vangu hapana kuwirirana zvakanaka asi nezuro akavafonera ndasati ndababata zvakarundinzo kuti pamaudzwa nemwana uyu makuita sei saka iko zvinozvi baba vachauikomba chii chakaitika pakutanga chinofungidzira kuti mwana uyu naamai ndo zviri kutadza kuti vatadza kuwirirana amai vakabatirwa mameseji emaboyfriend mufoni nababa saka anoti iwo amai kubva ipapo akataka kuti maybe vari kufungiza kuti ndini ndakaita sei ndinakataura nyaya idzi but ini namwana chanoita sei chandinoziva saka iko zvinozvi mwana ari pamuviri ateswa zvese zvoone kuti ani pamuviri saka izvezvi vaenda kune vemutemo kuti vaite nyaya izvi pamuviri pakura sei asi kutoziva asi baba vari kuzviziva ka kuti ndo zviripo kubva zvavaudzwa nemwana vakugara kubasa havachauyi kumba vane mukomana wavanotumira wavanopa chikafu kuti nanosiya chikafu kumba kwevana vangu tinotenda baba Isabel nenyaya yamabudisa ndeyekupi zviya Southly Park but ipapo mukoma KB ani wanotambawo nawo zvakare ane 15 years zvakare amai vake vari kugara nastepfather vana vangatorwa zvinhu ngati tizero tiende apana nokuti uyu paakaudza umwe anogara nastepfather akabva kuti
kana uchitiwa izvozvo neniwo ndizvo zvandiri kuita. Kana ndiri mumba inini stepfather vanouya ndakashama vanoisa foni yavo pawindow vachinditora, kana kuti kana ndakarara dzimwe dzenguva vanosvika vondisimudza makumbo vonditora mapiki. Regai tizonzwa kuti vateereri vanoti kudini pari zvino Zimbabwe titenderei katimbokuendesa eka kumarinda eNational Heroes eka uko kune team Current Affairs National FM neRadio Zimbabwe. Tinzwe kaurongwa hwekuradzikwa kwegamba renyika Brigadier General Retired Samuel Mpabanga vakatisiya kasondora darika musi wemuvhuro vakapiwa karuremekedzo rwegamba renyika naPresident Dr. E.D. Munangagwa. Pane chamatsudzura chekuSouthly Park muchidimbu kune avo vanonoka kubata kachimuti vanonoka kakuvhura wireless. Mati chakamira secho kuSouthly Park. Icho kwadi mukoma kebinde muri yeZimbabwe. Reka ndikuzise muri yeZimbabwe kuti nyaya iri panapa yakaitika mukati menzvimbo yatinoshidzira kuti aitoiti Stone Ridge taura kunopinda kuchitungwisa uko. Okay. Ndanga ndapesa ndamboti Southly Park but Stone Ridge pa mega grounds apo patakamboitira shogure riya. Ipo paipa mukoma kebinde ndakashedzwa ndikana mukati menzvimbo ine soro. Kune mwana ane 15 years okuberekwa akakwanisa kuunganidza nekushivedza vanhu vagere munzvimbo vachiti veduwe ndine dambudziko randinobata zvandiri kufunga inini ndiri kufungidzira dzimwe dzenguva ndakazvitakura chikonzero handizi kutera kana kuenda panguva yevanhukadzi. 15 years. Okay. Right, mwana uyu anoti iye akubvunzwa ende akazosvika pakutoenda paclinic. Aenda paclinic anotaurana nesi varipo wechikadzi achiti inini handisi kuenda panguva wakambenge uchiendere hongu asi ndakamira kuenda. Okay. So vane ziva mabvunzira vanoita wakambosangana nemurume here une mukomana here wakambotamba here kubva apa kusvika apa. Anoti kwete asi zvakaitika ndezvezvi. Chii zvakaitika? Anoti iye amai vangu nababa vangu vakasiyana. Amai vangu nababa vangu vasiyana vakasiyana nenyaya yekuti baba vangu vakaona mameseji eboyfriend mufoni maamai vake. Baba vachibva varamba amai vake vachibva vasiyana. Anoti iye ukama hwake naamai wake hauna kunyatsuti wirirane nechikonzero. Amai vanenge vaifunga kuti mwana ndiye akaudza baba vake kuti amai vane zvanguri kuita. Okay. Vamai vakabva vaenda ndokubva vasiya vana vaviri ane 15 years nemumwe anofungidzwa kuti ane 5 years ari mukomana. Musikana ndiye mukuru ane 15 years okuberekwa achigara nababa. Zimbabwe mwanakomana uyu ane makore madiki anorarana nasisi vake but kana baba varipo anobuda kunorarana nababa sisi vachirara leka. Anoti baba vaibuda vopinda mumba mangu vakambopinda mumba vakavhura jira randirofuka. Ndikasumudza kuti baba ko munondifukura zvaita sei? Zvikanzi sori zvako ndobva vabuda. Vakadzoka kepiri vachibva vhura jira zvikanzi sei ndichikuvhura uri mhandara here mwanangu? Mwana anoti baba ndiri mhandara. Zvikanzi ndo zvandanga ndichida ndiwe munhu ungatogona kundibatsira. Saka zvandira ndikubatsira. Baba vakura sei? Baba hatina kukwanisa kusangana nababa kana makore avo hatina kumatsvaka nekuti baba apa tikuta nyaya yese baba apapo. Okay. Baba anoti ndiwe munhu wandiri kuda kuti ungona kuti ndibatsire ende zvanakira kuti uri mwana wangu. Hazvitaurwe nokuti pachaita dambudziko rokuti uchatamburwa pasina chino kuchengeta. Amai vakaenda ini ndiri kuchengeta. Ukataura nyaya idzi ndinogona kusungwa ndikaita sei ukasira sina anochengeta kana kuti iwe pachako unogona kufa. Baba vanoenderera mberi vakubata mwanasikana ndikataka kubatwa muna October gore rakapera 2025. Baba vachipinda iye anga achitika ndiri kunyatsoziva kana kuita kuteka 4 but kanodarika ka 4. Zvadaro ndakamira kuenda kunguva yavanhukadzi ndobva ndaudza kanzodzi kake nguva inenge ndichitaura naye ndakandine vamwe vakuru vemunzvimbo vakapotera kusanganisira hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake inoti ichokwadi sisi vakandiudza. Ndivanoti rega timboona. Anoti iye anoudza baba kuti baba inini handichaendi panguva yangu. Baba anoti zvinoitika nevanasikana izvozvo zvinoitika. Plus inini zvandiri kutofunga ndezvekuti sezvona mai kwavo musingawirirane mai kuri kunonga kukanganisa imboenda unoshandirwa. Anoenda kumuprofita. Muprofita anotaura achiti Daniel Rosh ndiri kuona ukatorerwa hembe yako naamai vako wakakanganisika. Inu vepfungwa yakazofunga kuti saka zvaari kutaura zvine zvaitaurwa nababa zvinenge zvinokuwirirana. Maybe muprofita atomboitira nani nababa. Baba vanozouya pamba nemukadzi wayo ratidza kuti vari kuwirirana naye ndokuuya kuzopa mwana wemushonga wokuti abvise pamuviri.
kunyangwa akapiwa mushonga pati pamuira pana kuti sai apana kubva apana sakaitika paari mwana aramba kadaro achiudza baba kuti baba ndamira baba vakugara kubasa vane 2 weeks avachawikomba vanoshanda kupi baba vashanda kuti medhorobha reharare okay baba vachauyi asi chikafu chevana zuva nezuva chikafu chiri kuepari chine munhu ari kutumirwa anonzi ndatumwa natiroyu chikafu ichi ndatumwa natiroyu chikafu ichi munhu one okay anouya nacho right mwana uyu ndichisvika pazuva razuro ndakaenda nezuro Zimbabwe ndikasapedza nyaya ndikadzokera nhasi kumapasi 5 kuseni ndichiuye pano ndokwenanga ndichibva ndobva ndakutaura nemwana uyu zvakare mwana uyu anoti ndine shamwari yangu yandiri kutamba nayo shamwari iyi zvakare ine 15 years musikana inzwai mashoko zvakare mwana uyu akuudza umwe wake kuti shamwari ndo zviri kuitika kumba baba vari kundibata ndikufunga ndane nhumbu handichaendi kunguva yevanhukadzi kaikati iwe kozvatakafanana kunyadziriza chiri chimwe chete uyu ari kudavira ikoyo amai vake ari kugara nababa vasiri vake ari kugara nastepfather ari kuti stepfather zvavari kuita vanopinda mumba kana kuti ndichigeza kana kuti ndakashamba ndiri mumba vanouya pahwindo wotora woisa foni yavo so iri pavhidhiyo ini ndakashamba ndiri mumba pamwe ndiri kugadzira pokurara pamwe ndiri kuita sei vachinditora dzimwe dzenguva ndiyo ndakarara ndiri mumba ndakarara pai ndotozopepuka vachitondisumudza kana kuti gumbo vakabata foni vachinditora mapictures saka ini ndiri kufunga kutisa akakaa kuti saka chishomarika ngatitsvake kokuenda uye anoti aiwa hatichatsvake kokuenda handitinotsvaka vanhu vakuru vatinoudza nyaya iyi kusvikira vanozoudzwa kusvika vasvika pakliniki nanesi munoziva vanoita zvinhu zvavo kusvika vashedza vamwe inzwai zviri kutaura mwana kusvika mwana vatifonera tasvika panzvimbo but takwanisa kubata mapurisa yes kutaura kwandiri kuti izvezvi mwana ari pakamba pamapurisa aripota nyaya tinotenda baba Isabel nebasa rakanaka ramabata kuzivisa kamapurisa mamiriro akaita nyaya iyi so mwana uyu akatanga akakubatwa matimimi October 2025 izvozvi akazvitakura iko zvinonzwa ndiko zvinozvi result yabuda pakuteswa iri kuratidza kuti positive baba pawakaziva kuti mwana ari pamuviri havachadzoke kumba ende nesu vabva muti chienda unoudza baba vako kuti nine pamuviri baba vasikuwanika nesi vangazotuma sei mwana kuti adzoke achienda kunoudza baba kuti ane pamuviri ko akasangana nababa vakatsamwa ende ndotozomubatsira zvakare kutoti kuno baba kuite sei akuiti ndobva vatsvagawo mwana wakuru baba Isabel endi baba vakatomboya nemudzimai ane mushonga vachida kumwisa mwana kuti abvise nhombo rega tinzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini pari zvino titendereka timbopinda muchitoro nevasawira veduka veRekifemi Ministries Pastor H Muchefa vane mashoko 9 minutes past 11 baba Isabel pane message yauya panapa KB na Bozho hatidi kuswera tenderera nyaya yakatongwa kudhara baba avo vekusonridzi ngavabatwe vasungwe vakambunyikidza mwana wavo kudaro hatidi vanhu vakadaro vanogara panze ndinonzi Addington Mupwanya kana kuti baba Simba ndiri pakuwadzana 5 itai form kutimu mashasha yese kusanganisira sekuru chuma kuno kukuwadzana 5 chokwadi mukomakeni ichokwadi kune dzimwe nyedzo chiro singashandiki weigaruziva kuti izvi zvinorevisha imhosva iyo baba ngavatsvage ngavabatwe ngavasungwe 15 years mwana wako nemawandiro akaita madzimai munyika muno baba Isabel nakuwanda kuraita akazi muwandiro wacho vane madhibatipezi vamuone kuti aiwa ndini zvokutoenda kumba ingouya uende ndizvozvo chokwadi unombunyikidza mwana zvakaoma tenda Zimbabwe baba Isabel pane chimwe chiri kupisa here chamakabatira mhuri yeZimbabwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndipinda ndiri mukati mekufafaidza mhuri yeZimbabwe nyaya iri pana pamukoma kebinda mboda kuijamba pati ndiri kunzwa kurwadziwa nekuvhundika kuti izvo dai takwanisa kutaura nyaya iyi tigofamba zvakanaka mhuri yeZimbabwe ndine nyaya iri panapa iri kukaroi kune nyaya iri kuvhundusa iri kutyisa kune murume kune nzvimbo yakabiwa kwaita nzvimbo yakabiwa vanhu vakaita zvinhu zvekufunga kuti
obvious munhu abapa ndinengine kuti anozivikanwa nenyaya yekuita sei nenyaya yekuba nzvimbo yakabiwa akupi kukaroi alright pakabiwa chii panzvimbo right patori neshopu yakapazwa shopu yapazwa iyi kukaroi pane rimwe business center vanhu vachibva mira zvikanzi obvious munhu mukomana uyu anomboita zvekukorokoza but panguva iyi anga asipo ane zvaaita zvakazoitika mhuri yezimbabwe ndezvekuti munhu uyu adzoka ndobva asvika patownship asvika patownship vanhu vachibva vamubata vakafamba naye kuenda kumamisha kumwe kune vanhu vakainzi vabirwa asvika ikoko mhuri yezimbabwe panenge pano vanhu vakawanda mukomana akarohwa ditiutipu kuti munhu ari padhuze wese anouya achirova achiti ndakambobirwa nenyaya yekuti aifungidzwa ndizvinoita mukomana uyu achibva taka kurohwa ipapo achibva kurohwa ipapo but vamwe vakataura vakati vakomana mazuva nenguva yamuri kutaura nemunhu uyu munhu taitori naye kunzvimbo yakati munhu uyu asiri yakaba but mukomana angatorwa kudhara akarohwa akaita ropa ari panzvimbo amai vake vachibva vafonirwa kunzi mwana arohwa ari kuno kusvikanzi no arohwa nani zvikanzi arohwa nevanhu vachibva vasvika pane mwana wavo vakaida kuzama kutora mwana wavo mwana angasasumuke zvakanaka ndokutakura mwana achibva aendeswa kupi achibva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara amai vakanosiya mwana ariko kwachinzi mwana akakuvara even spinal cord musana maoko ane nzvimbo dzakawanda dzikakwara ndobva aita 3 weeks arimo imomo aita 3 weeks ari imomo amai vake vachibva vabuda vakutsvaga vamwe vavanhu vaiziva vanhu vakataka kurapa vese kashekwa kana munhu 1 amai vachibva vabuda vachibva vakazoonekwa vari panzvimbo yakaroverwa munhu vachibvunza vanhu patownship kuti muri kunyatsozinzwisisa here kuti ndakurasika ndakauya neshungu dzinotora mwana wangu kuti ndepapi vakazama kutsvaga vachiudzwa nevanhu vakazoonekwa kumapasi 9 dzemanheru vaine light vaine mumwe munhu vangainaye vachiratidza kuti vari kutsvaga vakatsvaira nzvimbo iyi vakatora marara ipapo vakachera gomba vakafutsira zviri mumasuo evanhu vari kudaro vachibva vaenda kumwana vanhu vamwe munzvimbo umu nevehukama vaienda kumashopu kunoona munhu achirwara kuchipatara vehukama ndo vakanzi izvo pane imwe hama yakasvika zvikanzi iwewe nemukomana haufanire kunge uri umwe wevamwe anouya kuzondiona nokuti kunyangwe ndakarohwa nevanhu vakawanda but iwe uri umwe wacho wehukama ari kunongedzera ukama hwake saka zvandakuita panapa ndezvekuti inini rega ndikuzivise enda unoshevedzera kunzvimbo yaunogara kuti wese akarova munhu uyai mundione mangwana pakaitika chiitwa ichi chokurohwa kwemurume uyu mukomana uyu akura sei zviya 23 years mapurisa vakaziviswa here nyaya yakaziviswa ende pasi asati enda kuchipatara akadonzi panotodiwa police report pakaitwa zvese right zvadaro enda unozivisa vamwe so mukomana achienda akangosvika achipoudza vanhu kuti hamfanira kutasechichiotwati yekungotaura iyai akati alright amai vake vakazonzi nemukomana amhene kuti kuwirirana kwaamai nemwana uyu here zuva rakaenda vanhu vakawanda kuenda kunoona mukomana uyu naamai vake vanga vaine bepa list ravanga vainaro nyaya yendiri kutaura iyi yakaitika muna November last year 2025 right ndobva abuditsa bepa ranga rine vanhu vanokona kuita ivo 9 zvikanzi mazita aya ari apa aya ndo mazita evamwe vanhu vakandirova but ava ndo vari pamusoro aya ndakamanyura nekuti pese paisa ruoko rwake pandiri ndaitonzwa nyama dzichidavira kuti uku kurohwako kwozoita vaingosvikawo zvavo asi handisi kuti havana mhosva ndiri kukumbirawo kuti vauye vataure neni nokuti nokunyora kwatakaita apa kana inini mwari asina atonga kuti ndiri kuenda ava vanonditangira kana mwari vati kurohwa kwandakaita kunofanira kundiuraya ava vanonditangira ava mukomana akarohwa musi wa 7 November 2025 December tichibva tapinda musi wa 31 December zita ranga riri pamusoro munhu achibva afa achibva adona waguduka abva adona kubva musi wa 31 December kunosvika musi wa 19 January mazita akateverana i4 asi wepa number 4 haana kudona akadona ndiwo number 5 but line up yekubva pa 1 2 3 5 yakadona saka kusora ziro ndipo akati tiri kukumbirawo kuti tidzoke saka izvi zvazviunza vanhu nhasi ndezvekuti nezuro mukoma KB amai vakaonekwa zvakare kumapasi 9 manheru dzepakusora ziro zvavakaita pakutanga zveshe vachitsvaira nekuchera gomba panzvimbo iyi yakaroverwa mwana iyayi vari vega varipo ipapo saka vamwe ukama vakati izvo no isusu vamwe vabereki vari kuti
kumashops kwanga kune vanhu vana vedu vanga variko kuvamwe vacho avatauri kuti anga tiripo. Tiri kukumbira kuti amai ava kana mwana uyu achiziva mumusoro make kuti nhenge vanga varipo, vabereki vakukumbira kuti kana mwana wangu anga aripo ndiudzeiwo inini kana mune zvamunoda tiite sei tiite. Vakuona list manje mafambiro eri kuita. Mukomana wekurohwa achiri muchipatara. Achirimo muchipatara namanje achiri makatoswa simbi. Uyu ari pa number 4 palist asina kufa asina kusangana kane rufu ndiani? Ndomwe murume arimo mubati asi ukama. Okay. Asari mukati munzvimbo atori murume ane mukadzi nevana 2. Right. Iyeye ndiye akatanga kuenda kuna umwe chairman womunzvimbo kuti guys list iri kutevera iyi ini hangu ndajambika apa but handizivi kuti kana zviri izvo zvechokwadi kana kuti kufembera kwaingotaura ka but honai zviri kuitika ndiye akazokonzeresa kuti vamwe vanhu vasumuke kuti amanaka honai zvinhu zviri kuramba zvichiitika. Saka iko zvinozvi mai vemukomana vakashevedzwa kuti vauye vagare pasi nevamwe vakaramba kuenda. Baba Isabel, saka vanhu vekukaroi vari kufunga kuti mazita ari palist paya ari kukonvesa vari kufa vari kukonzerwa ire nokurohwa kwakaita mukomana. Ndo hatipa kutanga ndizvakaudzoonzekana kana imimi musina kuuya kuzogara pasi titaure aya mazita muchanditangira kwete ari pabepa chete akandiguma wese but aya mazita aya ndo akandirwisa zvandikakuwara. Weukama uya akanzi iwe rega kuya kuzondiona kuno ndiwo pa number 2 akatofa. ndiye akafa pa number 2 akatodona pa number 2 iye araguduka akatoguduka but akatomboenda kunoona munhu 6 minutes past 12 ndiye anaunza nyaya iyi. Mukoma wa baba wemwana uyu ari kurwara weukama ndiye ari kuti inini sokuona kwangu taifanira kugara pasi totaura nevanhu towirana nevanhu kwakuenda nyaya tinodzoka toda chimiro chisiri icho mukati menzvimbo. Ndiri kutaura kuti kana ichinge yadaro kubva kuvabereki vemwana chero neni ndiri mubereki tikanogara pasi ndoita senge nini ndiri kunzi handisi kurwadziwa nekurohwa kaitwa mukomana but ndaikumbira kuti yadii yaita nyaya inogara vanhu pasi kana pane zvinoripwa zvoita sei zvinoripwa naivo vari kuziva kuti vane zvavakaita ngavaitise musoro pamwe chete nekuti kuramba tichichema mukati menzvimbo hatisi kuti ndo zviri kuuraya but ndo shoko rakabuda. 0713-938538 0713-938538 pabodzi na 0789-600-748 maibva kankhani ya kustone ridge pabodzi kana kukaroi munititani nayo pari zvino rega yakatimbopinda muchitoro nevasawira vedu ve01 electronics pure quality no deception. Mukwasha munhu akaroora mwana wenyu mama zvikanzi ndo zvandiri kutaura ndiri muridzi womwana kana makundikana izvozvo siyai mwana wangu murambe mwana wangu zvikane mukwasha no problem. Ini hangu hana kuramba mwana wenyu but ndakundikana kuti pamukadzi wangu ndinogara ndichiziva chikomba chake ini zvinotosapotwa nemi amai vachona. Saka inini hangu no ndakurowa pasi ndiri kukumbirawo vana ndinimeko mashoko akataurwa naamai pakakumbirwa vana ndimataure Suzurai baba. Suzurai. Fafaidze. Sikutukanere. Sikutukanere. Saka ndiite sei? Secret. Izwa Zimbabwe nyaya yakataurwa na vana amwene, vana ambuya ndati muri kwa ikoko. Izwa zvakataurwa nevamwe venyu vachikudza mukwasha. Mushure mekubata mukadzi wake nemameseji anorodza chikomba ichi. Shaanotoziva. Mama ndiri kukumbirawo vana. Sori mukwasha. Hatikukwanisi kukupa mwana pari zvino, vana pari zvinozi. Kukazoya umwe munhu anoti vana ndivake unozoita sei isakupa vana handiriya siudza umbada tirove pakadzikadzika iwe handiriya iwe ona ndirove ndakakumbira handiriya maikanira tirove iwewe handiriya iwe ndakakumbira handiriya maikanira tirove iwewe handiriya iwe tirove ndakakumbira handiriya maikanira tirove iwewe handiriya iwe tirove pakadzikadzika kia fofo piorota what am I disappointed for the Peter Pro fana tuzipekisha ni mtraima wakachwemba kimilikash
ra sepetiti horamai hati dainyoro shweri benefo Hati. wakachwep Po. wakachwep Po. wakachwep Po. po rikiti vo vana vanga vachida kutorwa nemukuwasha vangani no ndiri kurangarira kuti ndakapiwa ndiri kuona mabhuku pangu ndisina kuzonyora kuti vana vangani Okay. asi ndichikurangarira kuti 2 alright asi hasi mwana vana vakati wandei vakati wandei kuwanda kunotangira pa2 inzwai shoko mhuri yezimbabwe kusimba kwemashoko acho ese zvawo wadii wangosiyana nemutauro ngwasha achitamba akaine munhu wake iwone mukadzoka namusana nezomba menyu hapana problem mama ndinokumbira vana kuti kupe vana pano zvinhu zvatidi hatikwanise kukazoya mumwe munhu achiti vana ndivake uchipedza amai vatori nenyaya yakakwana zvese vanenge vanotoziva kuti mwana uyu kana kuti mwana wavo ane vamwe vanhu kuseri vanogona kunge vari varidzi vechi vevana ndiwe mukwasha kwauri waudzwa mashoko aya ndimi vabereki mune mwana dai vapindira kuti paungane makereke kana vechivanhu vapindire padambo pondana nekuuraya kwevanhu vanonzi vanhu 2 vakadana namurume nemukadzi ichokwadi ndosaka shemakati ndaifunga kuti hazviitiki ndinzwirewo yangu hei saka murume uyu mukuwasha uyu mushure mekudzwa mashoko aya nahambuya akati kudini amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde jekesa msutu kufamba uko achidzokera rake kubva kumba kwahambuya hei izvozvo ari kumondoro murume uyu kumondoro ndokumusha kwaanogara yes ndokwaanga achishandira aiwa iye murume anoshandira kunze kumondoro ndokwanga achigara uko kunze kwenyika ehe kunze aiwa muno muzimbabwe alright asi anoshandira kunze kwemondoro ndokwaitumira magroceries achienda kumondoro munhu waitumira magroceries kuti anopa mudzimai wake vanozivana kusvika papi vanozivana zve zvokungoti kusangana mukugara kuite zvoukama kusangana mukugara ndepi asha paunenge uchienda uko uchienda une zvinhu zvani wezvinhu zvangu ukama hunosimbaka yes but mashoko akazobva kuna ambuya okay regai timbonzwa vedare kuti vanoti kudini dai wanga uri iwewe mukuwasha waiita sei waudzwa mashoko aya nahambuya 0713938538 kanyemba hambuya avo vanoda shamu ine munyu yakataurwa kane mutungamiri wenyika president Dr. Mnangagwa ndinonzi gift mahwani pachinoi hambuya havana kukwana hei mwana uyu mudzimai uyu nemurume uyu mungazive kuti makore avo ari papi vakura sei no makore andinazobvunza mukoma kebe ndiri kukumbira mukoma wangu kana tichifambidzana tese izvezvi munokona kufokasa kufambidzana nesu muchitiudza kuti mukadzi uyu nemi makore enyu zera renyu rasvika papi vava nenguva yakareba sei vachigara nenguva yakaita sei muchigara mese zvokuti kufunga kwako mabasa aya angadzika zvakaita sei uyezve wawakataka kubata uyu ndiyega here iwe kanyemba nabhozho hambuya avo ngavakwane mhani asi ivo zvinoratidza kuti ndivo uno hwavo hwechifambi mukwasha kudare ndapedza newe ndinonzi Rashidi Kaunga ndiri kunoko kuguruve mukwasha asati aenda kudare aiwa asati ari kukumbira mhuri yezimbabwe chinhu chaanga akapfundirira akagara nacho so pakataurika nyaya nezuro paya anoti ndange ndiri muroad mazvo nokuti nanhasi asaenda gutsikana ndibatsireiwo kanyemba nabhozho murume uyo kutaura chokwadi ndiri kuona sekunge hapana kana mwana wake ipapo ndinonzi wiriranai kahwiti ndiri kunoko kuhopli baba Isabel ndiwiriranai uyu kahwiti ari kuhopli 0713938538 kanyemba hambuya ava ndivo vatori pfambi vatodzidzisa mwana chipfambi ichocho ndinonzi gamuchirai tsodzo pabhuhera office
mameseji ari kubva kwateerera aya Eish. kubudikidza nemashoko akataurwa nahambuya. Rega tinzwe 0713938538. Munobatsira seko murume uyu hambuya vanoziva baba vevana vemwana wavo. Ndosaka wakataura kuti chimbosiyana nevana ava kopakazoya mumwe achiti ndauya kuzotora Vane ruzivo. pane zvavanoziva. Paitaurirwa mukuwasha mashoko aya mudzimai wake anga ari kukubaisa Anga aripo. Anti mukwasha angaenda kuabereka. Mukwasha angatotevera kumba kwe aitotevera kumba kwani? Kwa mbuya ka. Yes. Kuna ndokune mdzimai wake. Ndoko angatotevera ikoko. Ndoko ainosvika chisangana nemashoko. hambuya manyama. Ndapa kutenda hangu ndinonzi Samuel Morrison pa biografia kanyemana bosho murume uyo ngatonge ega right. Hambuya avo ndiwo vakafanisa mwana wavo hunzenza. Chepamhondero icho hambuya vanoziva kuti mwana wavo ipfambi uye vana havasi vemurume uyo. Ndinonzi Nobert Chabeta, ndinonzi Morrison Nobert Chabeta, ndinonzi Nigeria pa DZ extension, ndi Nigeria pa DZ extension. Hanzi hambuya vanoziva ka baba vevana. Dhimoni rapinda muvanhu kadzi harichadzoreki. Iko zvino mukadzi atonzi hana chikomba hanzi haana chikomba chatova chinhu chokuti akaudza vamwe vake anotosekwa. Alright, tarisai tarisai kuri kutangira sapoti kuna hambuya. Vakadzi vafumuka, havachakoshesi miviri yavo. Ndinonzi Colin pa Highfields. Alright, ndaibata dhimoni rapinda muvanhukadzi harichadzoreki. Iko zvino mukadzi kutonzi hana chikomba chatove chinhu chokuti akaudza vamwe vake anotosekwa. Tarisai kuri kutangira kasapoti kuna hambuya. Vakadzi vafumuka, havachakoshesi muviri wavo. Ndinonzi Colin, ndiri pa Highfields. Ndikubatwa na Jora Mafugizi. Hanzi kudi. Kwanzi dai ndiri napa mwedzo ndikuda ndaikunosenda vapfapfaidza. Kana. Jora Mafugizi. Aiwa. Rega kukundwa nemiedzo. Handitika please rega kutonga wega. Tinotenda muri yeZimbabwe, tinotenda murume uyo nekuzvibata. Ndozvo tinokurudzira izvozvo. Rega baba Isabel, rega katingotora kamuterere wadi anongoti vharisira ka chirongwa chedu chanhasi. Ndiri kuona ka Rabson Umari ari kubwera kana chirongwa malonje. Tsopanopa mutirekerereko ka nakudya nthawe kazano za chirongwa malonje koma Rabson Umari ari kubwera manje. Hello pa National FM. Hello. Yes, mamukasei. Tamuka mamukere. Mwaswera zvakanaka. Taswera zvedu. Tikutaura nani ari kupi? Na maine Nyasha ari pachiota. Pachiota, tibatsire maine Nyasha. Zakubatsira pane baba vekupa mwana pamuviri. Nungoti mapurisa ngaite basa because vakatadza zvingaite baba. Vakatadza. Ngavasunge vese mukati. Ko dai ari murume imimi mwana wenyu uyu murume wenyu akaita izvi. Imimi semuridzi wemurume maita sei pa mwana uyu? Ndaitongoti mwana wangu ndogara naye. Pamwe amai vangu vakari appreciate gare nemwana. Alright. Okay. Hello. Tikukunzwai. Ndati kana kuri safe kunogara amai vaifana kutora mwana wavo. Ko kana kusiri safe mwana anofana kugara nani? Obviously mwana anofana kugara namai vake. Alright. Saka amai vanofana kutora mwana wavo gari mwana wavo. Aiwa, tinotenda. Ingoswelesa vaviri vatatu? Inoswelesa mama wangu amai naShe vari Quarter Falls. Ndoswelesa manesi ndo wangu amai Pizza namai Alice. Tingatanganwa amai Junior kumusoro. Nesando dzacho pfuti. Rikiti. Chihota.
chiwota mazoni vanenge vakachibata chimuti ende vari kupinda panhepfenyuro mai aiwa vari kupinda aiwa tinotenda nekutsikira kwanoita National FM nthawe ndozadiyana papa Isabel tinodzoka kamangwana Thursday Madness Thursday 19 February 2026 he nhasi is it mangwana okay ndofunga mamaiti warriors vari kutamba mangwana tichazokuzivisai kuti zvakamira sei uye tinowashuri akarombora kanaka even machevrons Zimbabwe cricket team iri kubvina kamangwana vachada kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndichazokupai chikuguko chamangwana chemuroorani 1 month aroorwa akauraya mwana akanokanda mugomba ndichakupai ende akazopupura mushure mekubatwa kuti aiwa akasike kutanga uyu atori mwana wechi3 ndichiuraya apo muroora mutsvapamba saka zvakaoma ndizokupai zvakare chekwagutu chemurume akauraya mukadzi achimuti iwewe waenda kunorodza mwana wako auna kundipa mari kutema ndichakupai mangwana dzinenge dziripo muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sabhuku karamba pazvipoto po rikiti 17 minutes to 1 ndopafika nthawe pali manje Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora tigumane kamangwana musale bwinobwino.